Sangana zvekare kwataita pachannel yenyu Kulliant Tv manhero ano ndauya zvekare ndadzoka ndine maupdates ezvinhu zvese zviri kuitika munyika. Muri yeZimbabwe ndisati ndakure, namba dzamuri kuona dziri kubuda pa screen idzo inhamba dzekuti kune vazhinji vanogara vachiti tiri kudawo kusenda maaudios anozofeature pama videos kana kuti pama live amunenge muchiita, vanenge vachida kutaurawo mafungiro avo pazvinhu zvese zvinonga zvichiitika zvisinei nekuti inyaya yechii. Namba ndidzodzi makasununguka kuti munge muchisenda maaudios enyu tozomabuditsa every 6 o'clock every day. Tinenge takuzongoplaya maaudios iwayo tichikomendawo pamusoro pezvinhu zvamunenge muchifunga. So zvakakosha kuti vanenge vane zvekutaura mogara mataura ipapo. Tisati taenda kure muri yeZimbabwe, nhasi sekutaura kwandazviita kuti maupdates ndinawo akati wandei ende tisati tatambisa nguva. Kana uchiziva kuti iwewe uri pano unodeedzerawo kuti pasi neZanupf auchaide yachembera wakakura nayo, tanga nekulike this video right now kuitira kuti Zanupf yacho iboikane. Right, regedza ititangire panapa. Pane nyaya iri kubuda yandiri kusangana nayo. This is very important kune vanhu vazhinji vari muZimbabwe vari kuita mabusinesses akasiyana siyana akaita seaya. Inyaya inoita kubata bata but zvakakosha nekuti ndo zvinenge zvatobuda musarudzo. Pari kunzi if you run a hardware shop, construction firm, an engineer, architect, surveyor, carpenter, plumber, painter, you sell metal or iron and steel related services, Zimra says you must register for tax purposes or face a fine of $15,000. Shop could be closed down. They are coming. Ndo nyaya iripo iko zvinezvi. Like ndakutaura kwandakakuita ndikati government yeZimbabwe pachayo so itori broke, saka vari kutry anything zvema tax havasi kuita zvekutamba. Vari kungoti vakangomuka vakangofunga kuti iko zvine zvidirira tisati tatora mari nderipi. Like makazviona kuti vanhu vese vari kutamba betting chaiyo vakatonzi vari kutierwa 10% paslip rako uchipedza kubheja uchingowina unenge uchiisa ka 10%. Saka it's something chekuti kune mabusinesses vamwe vaiti tiri mahasela tiri madealer. Ndakakuudzai ndikati they are coming for you. Iko zvinezvi vapindira kune rimwe side foot vari kudeedzera kuti kana uchiita tumadhiri totwo plumber, surveyor, uri chiko uri kutengesa zvinhu zvehardware, gara waregister. Kana usina kuregister 15,000 fine. Ndo situation irimo muZimbabwe iko zvinezvi. Akudanwe anonzwa ende akudyiwe rinopisa kuZimbabwe ikoko. Zvinhu zviri kuitika hama dzadiwa zvinosiririsawo zvinenge tiri ipapo. Ndiri kusangana neimwe nyaya paTanzania vari kudeedzera kuti no reforms no election in 2025. Maopposition vatotanga kujamuka kuchikagaka something chekuti chiri kukosta paZimbabwe iko zvinezvi. Zimbabwe iri pairi iko zvinezvi because of my electoral reforms. Vanongobuda vangonyembere ngobhaizwa vangovharana vangonzi ai horrid ball zvatoita wani zvisi zviri kutoveka zviri kutofamba. Panozongonzi election racho rakungoitwa same mistake vanongoramba chingorwa ne same style iyo. Tanzania yazviramba akati kunoku kwedu kuTanzania kana tichida kuti tiitirane election kana kuti sarudzo pana musina kugadzira ma reforms hatisi kuda kuita election kana kuti sarudzo nemi. Ndo situation iri kuitika pa Tanzania. Ndichisangana neimwe nyaya panapa vanhu veZanupf varwadziwa muri yeZimbabwe. Ndakambozvitaura nezuro panapa. Vari kutobuda futi vari kuti Lungu must take his case to international courts of justice. Case ya Lungu ndeyekuti akabanwa kunzi auchakwanise kukondesta zvekare kuti uchange uchazoita president. Ndo nyaya iri kunyanyisa kurwadza ende nyaya iyoyo iri kurwadza maofficials eZanupf, iri kurwadza vanhu vekuZimbabwe zvakanyanya. Varakashi vari kufamba nayo vachiita kupopota ameno kana kuti vanga vachida kubenefita chii handisi kuziva. Ende ndiri kuonawo maZimbabweans vari kuti all the outcries are coming from Zimbabwe even when the complainant has accepted his fate. Why is it that Varakashi are much concerned about what is happening in Zambia while Zimbabwe is blazing? I don't even know kuti vari kuda kupindira nyaya dzikoko. Sei ndakambozvitaura mapolitician vamwe vanenge vane mabusiness kana zvimatax shop ikoko, saka vanoona kuti komana taata kutoenda down kavanenge vajaira kungorana nemunhu mufeso wavo wekuziva. Mufeso wavo bvangonzi haasi kudzokera kunge achipinda paupresident kana kuti pakunocontesta kuti azoita mutungamiriri wenyika. It's something chinorwadza but ndo zvitoripo havasi kuita mafanis. Ndo zvakatobuda musarudzo makotsi avo ikoko. Saka vakuti aiwa akadzvanyirirwa ngaende kuma international courts azvinodidi. Nyika dzinozosiyana. Amen. Munoionawo senyaya iyo munozondiudzawo in the comment section because ndoziva kuti zvekutaura akazhinji munogara kunge munazvo. Umwe ari kuti I don't think so this is a blessing in disguise. He should get a good candidate in the party and
anoint him, then start campaigning straight away. There is no time for courts election in the 15 months away. He has a very huge advantage because nothing is still like the way it was before. Arikunzi aiwaka kana achikwanisa anokwanisa kungozviita. And I think zvakaitika kuBotswana. I think makazoona mega guys. Zvakaitika sorry, it's not Botswana, it's South Africa. Zvakaitika South Africa, Jacob Zuma akangorambidzwa nemakotsi kuti anga achipinda kuti achinocontesta, but akazongoiso wake ndobva vatopinda party yavo ikatoita zviri nani. Andimuzvona saka it's something chisitombori chinyowani zvacho. I don't think kuti panganzi pane problem zvakanyanya kana munhu achiziva kuti ari kuzvitemba anongopinda. But you tell me what you think zvakare in the comment section. Tiri papo ndiri kusangana nevanhu vaenda kunofaila mapapers avo kuti vazopinda pauzifa president. Temba Mliswa akanda chirauro chake pamwe zvichida zvinogona kuzongonofambawo nepamwe. Prophet Walter Magaya vari kunzi zvekare vakanda zvekare chirauro chavo. This time varuma vari kuratidza kuti vari serious, but zvinhu zvavo zvavari kuita vari kufamba nebhora. Let's see kuti tione kuti chii chichaitika chichatora nzvimbo ipapo. Kozoita imwe nyaya iri kurwadza vanhu panapa. Pari kunzi Ngube sues Chabangu over unlawful changes to parliamentary leadership. He is a non-entity and it is surprising that the speaker keeps entertaining him. Pakati ndakambozvitaura, I don't know. Karomba chikwambo pepe. Chotanga chichikuitira zvachinoda. Chozotanga kumisbehave chakuitawo zvachinoda. That's the current situation iri kuitika muopposition, because zvinhu zvakomana ava hamene kuti vanoibudawo sei nyaya iyoyi, but guys, that's the current situation. Hamene kuti munoionawo sei, munoitorawo sei nyaya iyoyo. Ende tiri ipapo ndiri kuona vanhu vazhinji vari kutaurawo panapa, vari kukomenta on the same issue. Vari kuti the opposition political class in 1999 will not defeat Zanupf. Their intention is not to defeat Zanupf. Zanupf exists because of them today. Zanupf is comfortable with them. They are pathetic time wasters. Mashoko ari kubuda ari kubva nepaNamibia vari kutocomplainawo, vari kurwadziwa the current situation iri kuitika politics, the opposition yepaZimbabwe. Ndo zvavari kubuda vari kutaura panapa. Chabangu wacho ari kuzobudawo panapa ari kuti I wish to make it clear that anyone from opposition who does not toe the line of development will be removed from the influential oppositions. We are a serious formation that is the result oriented. Those who think will reverse it through courts are surely mistaken and won't win any case. Aya azvirambikeka. I don't know how many court cases dzakatraiwa kunoitwa against iye, but aizongovaratidza kuti hapana zvamunotomboita, munenge muchitoita zvekunyemba, zvinoitira zvekutamba. Deft Court ari kubudawo panyaya iyoyo ari kuti a question to all those in Zimbabwe who purport to be Democrats. Are you fighting to change the system or just fighting to be party of it? Imwe nyaya iripo. Ndo nyaya yega. Saka pari kunzi imimi kurwa kwenyu mimi muri kuda kuti mubvise this current system iripo, the current regime here, kana kuti muda kunge muri pazviri mungovo vamwe vavo mozongotongozingoziva kuti aiwa mangovo vanhu vekuziva, because aiwa manaka izva zvivaraidze zvakomana azvivaraidze. Honestly speaking, kutaurana chokwadi chako chaiko azvivaraidza kuti na zvinhu zvakadaro zvokuti maybe monzi muri kuti noenda muchinoti Toloruzana Chabangu, Chabangu azodaso vanhu veopposition. I don't know how many times ndichitaura kuti guys zvimwe zvacho zvinoda serious. Mobuda uchimuda unorwisana neZanupf nezvairi mastructures airi zvese zvezve nevanhu vacho varimo muzvivindi zvavainazvo chaizvo. Motanga kuti mpachenyu makurwisana. Chabangu azondide chikade opposition aifanira kutomboenda kukama nawo nemakotsi zvekudaro. Makotsi anofanira kutoshambisika kuti vanhu veopposition vanozvigona sei. Havafaniri kunzwisisa formation kuti manetsana maita sei. Mufanira kugara mungori straight forward muchitoita zvinhu zvenyu. Makotsi akatozonzwa kuti kune nyaya iko vanotozofanira kuti tozouya vachitokutsvagiridzai kuti vokubatira ipapo, kwete ngoti nhasi muri kopoza mangwana kukoti makutopedzera makukontrola nemakotsi like zvakaitika paipo kuti Chabangu anongosvika kuti ngoti ndapinda speaker of parliament obva atomuentertaina kuti Chabangu atouya. The next thing pakutonzi arikola vanhu vese. The next thing guys, munonzi muri kunanga kupi? Direction yamunonzi munayo ndeyekuenda kupi? Munenge muchimboti muri kuite chii ipapo? Saka nyaya iyoyo inoda kunyatsoongororwa kuti chimbori chii, kuti right here vanhu imimi, kana kuti because munenge makutotongwa kana makotsi acho. Imimi muri kutofirira kuti muri kutofighta the current regime, makutotongwa neregime because same regime. Imimi
kutozoti kama na opposition mukupinda kamoda kuchinja everything kubva kumakotsi koko moda kumasquatanudza vakuru mapurisa chaivo obviously mukamatopinda vamwe president arise zvindokona dzimwe nyika kungosvika uchichinja zvese vakuru mapurisa vakuru ichi kungosvika uchitongochinja kuti utongi hwako waita sei zvachinja kwete kuti wakuenda uchinotongwa ikoko chinonzwa iso mukugadziriswa saka muri kuenda kupi munozova overcome sei vanhu ivavo varivo vachikupai maorders ndo mapindira munovaita pasi pavo ndo maisira vanokuitai pasi pavo because hamuna kwamunenge muchienda zvinhu zvacho zvinotorwadza umana right pari kunzi approximately 30 kilometers from the Bedbridge border near Lutumba a truck carrying cattle feed was involved in a side swipe collision with a Wilson truck. Tragically the driver died on the spot. Pakaipa hamadzadiwa unoziva kuti maaccident ayatsaona dzakuitika iko zvinezvika kana neni tiri kutoshambisika kuti chinovatsombori chiko chiri kumboitika zvinopera seiko izvozvi izvi naye wakomana naye vedu mbondudza iwonywi zvinopera seiko zvinhu izvi matsaona acho anyanyisa unokunzwa kuti nhasi kwaitika ichi mangwana ichi zvinhu zvacho tsaona after tsaona zviri kutosiririsa hama dzadiwa but meno ndatosvikawo pachikamu chekutozorona zvezvi right kozoita imwe nyaya iri kundibata panapa ndikuona this house iri kutrenda komana imboonaiwo imba iyi mimi especially vazhinji vamwe vangu panapa munyazoziva kuti mimi ndimuri kunana diaspora tiri kuona zvinhu zvakasiyana siyana tiri kuti neexposure nezvinhu zvakasiyana siyana imba iyi inganzi ingaitawo 480,000 iri imba yaomani pane imba iri kunzi 480,000 kuavondeu 480,000 tarisaiwo imba yacho guys ka I was a type imba yakadai soika to be very honest with you if you go kunzvimbo dzakaita sana Chitungwiza kwekuya ndo dzimba dzema 25,000 kana 20 kana 18,000 isemi iyo yakangodai so iyo itikutara zvemba iyi but 480,000 almost half a million kutenga imba yakadai so manaka alright unenge uchimboshandoshanda basa rei ngatimbotaza zvelevel remuZimbabwe unenge uchimbonzi kunyazoshanda basa rei chazvo zvekunzi uri kumuka kuseni uri kuenda kubasa ripi rinokwanisa kuti ukwanise kuvaka imba yakadai so ende vanhu vegeneration iko zvinezvi iri kwezveso do you think kuti vachaona mukana kunzi vachonzi vako vakaudzimba chazvo kuti munhu atengawo yake chazvo nemaprizes akadai so ayari akadai Zimbabwe kwakumanaka ndosaka unoti dzimba chimwe munhu anemba anenge achibhamba ndo zvacho izvozvi ndakunyazozvinzwisisa manje aiwa guys zvimwe zvacho aiwa it's unacceptable angationesa nechokwadi aiwa toti tiri kuenda kupi ipapo boss pane zvinhu zvinofanira kugadziriswa ende zvaona ende musafunga kuti dzimba idzo dziri kudzika kana dzichadika mataxi amuri kuona ari kuramba achipinda iwa bo zviramba chide dzopedzera dzisingachatotengeki uzotasati why zvinhu zvisiri kutengeka reason muchaishaya ende mabasa acho uri kutarisa already ngati pari kunzi lowest wage yemunyika $150 ndo mari yacho $150 wobva weka 480,000 chero kwakakuleta zvinengei it simply means aufa itenga imba iyoyo chero katonzi uri kutora 150 yacho iyoyo woiweka ubva ndi times ameno makore mangana uri kufunga unoshanda yacho aikwani hausvitse anyway ndo maupdates andinawo guys zvimwe zvacho unopedzera wato emotional ngatisangane mucomment section mangu muchindiudzawo kuti nyaya dziri pano muri kudzionawo sei.